Right, guys, welcome to Kumusha Podcast, guys. This is the 7th episode munzvimbo yeHarare, Zimbabwe. Guys, nas tatsikwa nemonya renyika. Vakuru. Kana tazvo vakuru venyika vemuHarare. I believe kuti mundara maifanira kunzi baba Harare. Yeah, zvinogona kudaro. Big Mero. Yes, sir. Yeah. What is the name? Hundred safe. Eh? Zvikutoda. Tichingona na social media. Big Mero. Ndiani munhu anonzi Big Mero? Yeah, Big Mero. Munhu wanonzi Big Mero. Zita rangu ndonzi Nomeni Mupunga. Ndinobva kwaMutare. All right. Kuno kwaRarare tiri musango. All right. Tiri kutsvaka. Muri pakutsvaka. Yeah. Kunyanya kuti munyatsoziva kuti Big Mero mukomana ari single. Yeah. Mukomana ari kutsvaka, guys. Ari kutsvaka. Mutsvaka akaita sei mukomana? Nongondida. Koza vana vawanzo kundida. Inda. Vele pakuti akasheka. Ndikoratida zvakatoenda. Aiwa, but munoshi ngandibokudze mukomana. At least kuti mumbo explain na munhu wamunoda kuti akaita sei. Munhu ane magaro here? Munhu akaita sei chaizvo, mutsvuku here, mukedhe here? So that toti vanhu vanouya kuinbox ka wambva wangu yachitongopedza basa. Ngavangouya neuwandu hwavo tochuza kakirai. So far chero anopfeka jeans skirt nematikiti autogotora. Hatina choice mtaro. Guys, Big Mero for you. Mungu, zitade kuti Big Mero rakabva kupi? Big Mero rakabva paChimero. Rakabva pakuti Chimero taitochiita. Svika vanhu vaona kuti Chimero chanyanya ichi. Utori mukuru wemamwe mamero. Chimero ndechii? Kwazi Chimero ndinazonzwisise. Chimero rimwe word rinoti chirukazi. For example, tikatotaura mumwe munhu panapa ndotinomuudza. Bhebhi rako ndikatonakira naro nditosofta. Zvinhu zvakangoita yangu izvozvo ukangotsvagwa ndotokutengesa ndo Chimero chacho ichocho. Mukoma wangu panyaya handimbodzokere panyaya yebhebhi. Mukoma wangu vindoza munoita muri trainer akusunyepa and fitness trainer. Munoshandira kupi? Ndiri mobile. Handina pandinoti ndo pandiri because ndinoita zvekudedzwa kana kuti macontract. Saka ndinogonoita mahome sessions ndichishandira kumba kwevanhu. Ndogona kudedzwa kana kuti yatishandire kwakati. Saka handapa ndoti ndo pandoshandira. Alright. Saka munotraina vakadzi here kana varume zvese? Munhu wese, kana vana vadiki kana vakadzi kana varume. So alright, mukadzi akakudedze mukoma wangu kuti inini ndiri pa10 ndombotrainwa pa10. Munotoenda? Kana zvine mari ndinotoenda. Alright. Basa iri. Kwakazoda kutrainwa cheko cheko. Ndotomutraina cheko cheko. Amene kana tiri kutaura zvimwe. Guys, this is Big Mero for you. Guys, anzi kana uri mukadzi ukandidedza kumba kwako uchida kutrainwa. Hanzi ndokutozo kana uchida kutrainwa futi. Kutrainwa after training. Kutrainwa mangwana acho. Tokutraina futi. Izvozvo. Guys, saka alright. Training after training. Inobhadhira futi here. Training after training. Aiwa. Maybe tistaura training one. Training inobhadhara ka1 kana takavirana kuti after 1 week kana kuti after mwedzi kana kuti per day inobhadharwa ipapo. Alright, tomboti nditaura example yekuti madedzwa nemukadzi Big Mero uya mukoma wangu yamunditraine pa10 handi pamamba azonakirwa nemi. Omva azoti ndoda kuti kana tapedza training hatimbopinde mushawo tese. Aiwa hazvidaro. Hazvifambi zvichidaro. Asi kana mapenyero omuita sei? Ndowanzoti ngatitei chinhu 1 at a time. Alright. Kana tati ngatuka kuzoita session toita session kana zvazvikunakirwawo pamwe zvazvo mwomusi. Asi munotoona mascenarios akadaro here kuti munhu anototi zvinhu zvinotomboitika. But pamwe pacho unotojaira. Unopedzisira wakutoiginowawo. But kudaro vanotombodaro zveshuwa.
but mambotaura kuti muri Mero mkomo ndiri Mero kuti munoona ungomerura zvinoitika manje vamwe vanoti minikita hafe but pamwe pacho unofa saka pamwe pacho unenge uri Mero but wozoroti vadore Mero koza ndiri kunyepera mkomo ndanzwa nyaya dzemajimu idzi mafitness training zvinodaro akadzi vanhu vanzwa nokujikoko nomwe ngoti explainira kuti how far to is it dzimwe dzacho inyaya vamwe vacho vanodaro because vanenge vasina kujaira zvebasa kuvhunduka like kuti inini handingambovhunduke munhukadzi kana kuti tati toda kutrainana ndozotanga kuti ndakutonakirwa naye handiwanzosangana nazvo vanhu vanotombonyepera nguva kunakirwa but pfungwa dzangu inini ndongorejesta kuti ari kundinyepera handidi ane zvaari kuda already kana kuti haachada kubhadhara akuda kuti kana ini ndikangobvumawo ndozvandongorejesta mupfungwa mangu nditoiginowatiri ndinoti pana mwakadzi wekutoti vanotokudza kuti Big Mero mari yako maybe $100 kana kuti 200 yamachaja nandi o 200 yako but inini ndaita se ndafunga kuti timboenda padeniomba kusira imwe waya atomboti haana murume right haana mukomana wake aiwa mukomana atizivi hapana mukadzi hapana munhu wechikadzi angashaye mukomana ndomubvunza kuti ari kupi mukomana wake angonatoti handinai akana asinawo pane pamwe pekuti kana ndanakirwa handino zvandoita mufundisi munhu wovakomana kana ndanakirwa but handizonakirwe pese alright guys Big Mero guys Big Mero ndombokuona pa Zimpost wandisa ndizvozvo panongochita nezvii handina chanokwanisa kumenshena kuti chakati ndiri mudhila saka mudhila munhu anotarisira kuti awane zvinhu zvese zviri kudiwa ini ndowana chinhu chese chero ukatonditi pari kudiwa dhiri remota tofanira kuti ndiiwana kana pachitodiwa foni tofanira kuti ndiiwana dombo ripi kozi kana uri mudhila uri kuwana zvese kodombo dombo nderi because dombo rinowanika pese pese akazara iroro hapana munhu anondibvunza dombo kuzi paakatsika rinenge riripo kutora dombo rinorevakomana ari haazi madhila ayaya machi meno tinoti chiya ndo majezi mainere kana kuti vanonzi machiya haazi madhila munhu anoita madhilo yakandikutaura iwayo kana iyoyo ndaona kuti uda sutu tokwanisa kuwanira sutu iyoyo kana pachidiwa foni ndoiwana foni asi mukoma kuti mondudziwe pamadhiri penyu apo pazuva mungwasaina nemari iyo pane pamadhila pane vakahodha nevasina kuhodha vanoita yatoti chisondosi tikuti imimi pakazvimirira ini ndakazvimirira kuti mari yamunoenda nayo pa10 pezuva zvinogona mbodzora zvinogona kutooma kana zvakadzora kana zvakadzora tingangoti usina kuhodha zvekuita chisondosi unogona kutoenda pa10 kana wine kana 50 ko kana zvakadzora zvako zviri normal ndezvekuti 10 aushaye but umwe musi unogona kutouya kutauni ukadzokera pasina dhiri rawaita tozvinzwisisa mumadhiri zvinowanikwa izvozvo guys this is Big Mero for you mkomongo azamitoa zvekuenda mumanama saka torangoti gagagaga ndizvozvo komongo tiripo panyaya yemanama apa unombokuone muna GinimbiLite ndizvozvo ndiani GinimbiLite ndiani waraita ndimotori ndiani wangu aiwa ngoexplaina kuti GinimbiLite ndiani pano mwana unongona GinimbiLite panonzi pachi social media but I believe kuti ndimuri close kwaari zvokudaro ndozvada kunzwisa kuti munhu akaita sei GinimbiLite GinimbiLite munhu anorarama life yake but vanhu havazvibhilieve kuti paanoti ndine mari anenge ainayo zvechokwadi here because anenge ari mudiki pane mari dzimwe dzaanotaura saka vanhu havazvibvumi ipapo mukatipindura tinge tokwanisa kunzwisana kuti panenge aitaura mari dzamafiga dzanenge ataura ndiwo here pane dzaanombotaura ndiripo ndichitodziona ameno dzaanozotaura ndisipo but pane dzaanombotaura nditoripo pane dzimwe dzokuti anogonotoita vhidhiyo rake achitoti ndine mari iri api zvichiwa mari iyo inenge itoripo
Alright, ndakamona akaita video akachiti achindatenga Maserati. Ana iri Maserati. Itori pezvezvo. Ndo yandoda kutopinda ndichitobva parapa. GinimbiLite, vanomusiri ngomo. Aripo bro. Aripo. Aripo. Oza dai auya GinimbiLite zvinhu zvacho zvaizonakidza manje. Because dai unosirwa na wire. Aribozviita. Right, mukama ina GinimbiLite ndoyo. Ukama unotouya pakuti munhu waunonzi wasangana naye yatova hama yako kana mawirirana, but otherwise hapana kana kusanganiswa kweukama kuripo. Aiwa, iye GinimbiLite anoti ndibhosi wenyu. Yes, ndizvozvo. Muri Monya rake. Ndizvozvo akusunyepo. Alright. Makazowanana sei? Nekundizivawo kwaakaita. Iye munhu wokutiwo anenge achiti kwandofamba ndofana kunge ndiri safe. Saka inini ndaingopostawo maworks angu. Ndoita zvetraining wati. Saka achizvionawo pasocial media kuti face yanonda dai. Saka akazondidedzawo rimwe zuva. Akatoti handisi safe pakufamba ndega. Zvakadai unokwanisa here. Ndikati izvi ndozvikwanisa, ndakambozviita, zvimwe zvacho ndinenge ndakambozviita. Ndikati izvi ndokwanisa. Akati ndafunga kuti tifambe tese. Ndikati hazvina kushata kana zvine mari mukati ndinoda. Saka mutori papero here? Tiri papero izvozvo. Mwedzi wapera GinimbiLite. Mwedzi wapera kwaita. Kozi vanhu vanongotongokuona muna GinimbiLite mukumawo, but hatizoziva kuti munhu ari papero here, kungofarira GinimbiLite here, kuita sei? Aiwa, hatingofarire vanhu kozi vamwe vanhu vanenge vakamirira isusu kuti vatengerwe shuga. Vari kumusha, saka toda zvinhu zvine mari. Alright, tombotipawo munhu ada kuofa ibasa resecurity. Zvinoita, but zvamanje ndakabatirwa kozi e-contract. Alright. Saka takasairirana kuti hauna mumwe munhu waunoshanda naye kunze kwake. Asi kana contract ichinge yapera ndinokwanisa kutora rimwe basa kana isina kuenderera mberi. Amurubhadhara hakuna ndiripo pane pachinawo. Mataramurida amurubhadhara. Aiwa ndikunakira. Inini ndaifunga kuti zvekuti zvaGinimbiLite ndezvo pasocial media. Like pasocial media tinotoda futi zvinhu zvine mari. Saka tingonzi zvinhu ndezvo pasocial media zvisina zvinhu zvazviri kutipa. Alright, ndakakuona there's this other video randakakuona muna na butterfly waro. Munoita zvemadrama vuti. Ini ndiri munhu wekuti kana munhu aine drama rake anogona kuti ndikuda munhu akasimba, kuti ndikuda munhu akadai. Wamwe vanoti hatikuda mufesi ari handsome, ndi handsome futika. Saka wamwe vanogona kuuya achiti hatoda mufesi ari handsome. Saka kana zvine mari mukati anengarambe kupinda ipapo. Zvozikana nebhebhere. Aiwa, vanodaro futi. Vanotombodaro. Vanombozvitaura. Alright. Saka alright, mubhadharo here. Alright, tombotisikitire kwana butterfly here ndakaona. Pese ukatondiona ndapinda padrama kana kuti pafirimu kana pachii. Imari. Handiite zvinhu zvekunzi chingouya tidai zvisina zvazviri kundipa. Momzi wangu wakamirira shuga, ndo target yangu iyoyo. Alright. Mumba mufani kushayikwa shuga. Saka every move kana richikava momzi wangu. Safe. Tingatoti yanga iri mari shoma, but yaita sei yapinda. Alright. Mngoma wangu. Pane video randakaona muchisimudzwa so. Ndizvozvo. Pakasimuka mhepo paya. Vakafamba muvengi paya. Chii chakaitika? Kozi inini ndaona zvinhu hapana munhu akakwanisa kuexplain kuti chii chakaitika. At least maybe mungakwanisa kuexplain. Hapana aitoziva kunze kwangu ini. Chii chakanatsoitika paya? Zvakanyatsoitika paya ndezvekuti show yanga iri yaSenflow. And I'm the one ndakamboshanda naSenflow. Alright. Takambofamba tese. Alright, muri Monya naSenflow. Alright. Like izvazvo kungonzi pashow yakati kwete zvekutoti taifamba tese contract. Saka iyoyi show iyoyi ndakange ndatotaura natina chemutarisi. Akatonditi munoita sei? Munouya kushow. Aiwa, musatenge matiketi, munouya kushow. Alright. Saka ndaiona sekuti yanga iri show yedu. Alright. Saka kusvika kwandakaita ndine munhu andaida kutaura naye. Anga ari pamusoro pastage. Alright. Saka inini ndakanga ndakangosununguka kuti ndeyedu show.
saka mufesi uyaya manje anga ari munyowani pabasa zvekuti anga asingatondiziva wazvibata saka akandiona ndaa pamusoro paipai achibva ati uyu ndeupi uyu ndobva auya ndobva atiti shamwari dzika pasi wazvibata saka ukona kuti kustage kuyakuya kune vanhu vanga vatondizivawo vanotondifarirawo vanga vari busy kuti chi big mero ini ndikutonakirwa nechi saka mupesi akunditi dzika pasi ndoda mutsananguro kuti aiwa toshanda tese ishowa yedu time iyoyo anga asina kuteerera zvese izvozvo panga pasina akatotombondikanda neapa ndikaramba ndakamubatirira akaona kuti amuna pa achadzika apa ndakuti akanditakura akadzika nene but pakakanganisika andinenge ndakazvitarisira ona chimukoma wangu ininika like mona chinhu chakanakidza nechekuti mukoma wangu neumonya wenyu mutonomo munhu akatokusimudzai even iye wacho anosimudzwa futi hapana munhu anoti ndini ndinorova vanhu vese hakuna zvinhu zvakadaro ini ndakashamisika kakuti vanhu vari kushamisika kuti ndatakurwa saka vanhu vanobhiliva kuti inini ndingatakure munhu wese hazvifambi zvichidaro but ngoma wangu imi muri monya isu toziva muri monya raGinimbi handi saka Ginimbi akazvitora sei kuti munhu andotebva naye asimudzwa ndobasi iye semunhu anoshandisa apa anofanira kutoziva bcause pane zvimwe zvacho zveanesari kuti ngazvitaure ka akazotondipa pfuti sori nekuzvitaura izvozvo akazotondipa pfuti yekutoti pamwe pacho aukwanise kuti uzondisevha gara wakadai kutoziva kuti handikwanise kusimudza munhu wese kuzvinzwisisa iye wachoka hapana paanombonzi anosimudza munhu wese upi akakusimudzayo but kasimudziro kaika kakangofanana nekuti maenda nemukadzi wenyu kana matiye munda handi munhu yava chisoro akana mukadzi wenyu garoso apere ende palevho iroro handifunga anorisvika sakurai pamakanodzikisana pasi chii chakaitika pasi apo kozi tisiso vhidhiyo takangorigumira kuriona padenga handina kuzoona pasi tichitodzika pasi china chimudasi ndo paanga ari saka tichitongodzika pasi china chimudasi akabva asvika akati ndindi naye ndo pakabva pambirira nyaya takatoti tichitobva ipapo pakutosimudzira futi nemafaro asi kosori masorisori akatoitwa akazouya zvavo leti kuzi pakazotaurika nyaya dzakawanda ende vanhu vakawanda vanondiziva vakatenge vakuti wakanganisa mufesi uyu hapana munhu asingamuzive saka iye akazongofila kuti ndandisingazive zvangu but pakanganisika but aisaziva ine ndombelieve kuti aisaziva handichaziva hangu kuzi iye akati ndandisingakuzive akauya akati mufesi wangu ndandisingakuzive very sorry but pamwe akukavha zvake nyaya dzake handizive but ndakangozvibvuma sezvaanenge ataura it's fine ngoma wangu nguva dzedu ndikuchiwa kuti muzononoka ngatifambire basa ngatitaurire ini ndoda kunzwisisa kuti zvafanana izvezvizvi munoenda kumanama andi naGinimbi anenge ari kutoripo mukomana anenge atoripo andi anoonekwa sani GinimbiLite kusaido kumanama munoonekwa sani hati tongoti muri timu munoonekwa sani kana muchienda kumanama tinoonekwa semapublic figures tinoonekwa semacelebrity amene ndoshandisa wedre ipi bcause isusu takatoita zvekutoinvitwa kunzi uyai saka handinyatsokuzivawo kuti ivo pavakatiti uyai vari kutiona sani but sevamwe mapublic figures anomboinvitwa ndo matotirani tiri kuzviita kuti pamwe ndosaka vakati invite amene kana ndapindura aiwa kodzi ndaifungofunga kuti like nama is for vanhu vari mu-arts industry mande kozo GinimbiLite asi munhu wanotongoitawo life yake itongoenda nerimwe side kumanama uko kunotova nemarich and famous kunotova nevanhu vanotongonzi
vanozikanwa maybe vamwe vacho ndo vanenge vachitopusha zita rekuti namo tirambe riri on top. Saka vamwe vacho vanogona kudedzerwa izvozvo, vamwe vacho vanogona kungodedzerwa kunzi muri vanhu vanozikanwa. Saka kana muripo event yedu inogona kunge ine chiremerero zvimwe zvacho. Right, mumbotaura nyaya yamhomes. Mhomes vari kupi? Mhomes vari kwaMutare. Vari kwaMutare kumusha. Ko baba vari kwaMutare kumusha. Vanototi mwana wangu atori kwari. Zvikutodaro. Zvekutoti kana mwedzi wapera kudai so vanenge vakatonditarisira. Saka handite mafanisi patauni. Ndakambokuonai muna anonzi Chivhayo. Chivhayo upi wacho? Chivhayo iye wamunoziva. Wikineyo. Makada kufanana. Chivhayo wedu wemafoni. Wemafoni. Yeah, we are brothers. Tirimukomana nemunyengeni. Semazosangana vanhu vakafupika veka. Like baba namai vedu vakasangana vanhu vakafupika. Ndo pakatangira nyaya. Alright. Saka itori brother chezvo. Titori brother zvekuti titori same mother same father. Same mother same father. Nachivhayo. Mukuru ndiani? Ndiye mukuru. Then pakati pedu pane umwe munhu. Alright. Kutira inini. Saka pesa apa pandei kuona ini ndaitofunga that maybe munongoshandidzana. We are family of 10. Same mother same father. Same mother same father. Saka isusu tiri 2. Tangobva kudhara tichishanda tiri 2. Alright. Bangoti iye akatanga kupinda muindustry akaona dhiri rake akanditi chi uya tishanditira apo. Saka kubva kwatakatangira kumashure taingoti tikatochinja dhiri otonditi uya apo. Takatombotengesa grocery. Akanditi uya paside. Tikabva tikatengesa tumafoni tumambudzi. Akanditi uya apo. Muri muHarare muno. Tiri muno muHarare takawanza kutengesera kuchitungwiso uko. Iye akabva kauya mutown akanoti mutown mune dhiri. Akandidedza akati uya apo. Saka tinongoshanda tiri 2 kubva kudhara ndo mafambiro tinoita. Saka iye ndiye mukuru saka ndiye anotanga. Ndiye mukuru saka ndiye anenge achitondikudza kuti chimbouya apo. Uya apo. Alright mukomongo. Mambotora nyaya yekuroora. Taitaura pekutanga. Izvo zvinogara nani? Izvo zvinogara ndega. Alright. Hapana aripo. Hapana aripo. Mukutsvaka. Ndikutsvaka baba. Izvezvi zvipanje pakatoipa. Uza mumzi vanenge vakuda muroora. Saka chero. Ko vada muroora plus muzukuru. Muzukuru aripo here kana kuti asati apo. Kana ukufungidzirwa. Vanombotifungidzira but pamwe pacho unotoona kuti ndafungidzirwa apo. Vanhu vacho vari kutifungidzira zvinobatisa. Guys, this is a Big Mero for you guys. Ngoma ati hanzi ikatimbopfuura saenda kunama ikatimbopfuura nekupodcast timbokurukura mbichana. Muona? Saka I appreciate you man. Ayo ndimunotenda. Ndakumboudza chinhu wani mukoma wangu. Inowanzoda kutora chokwadi. Andi. Do you know kuti pana vanhu totombotaura navo kuti wangu dai wamboya takurukura. Andi. Pana mwana ndokublutika mukoma wangu. Zvinoitika. Vanhu vanenge vaita public zvekumanikidza vane pride yakaoma mukoma wangu. Zvekuti umwe wacho unogona ukatoswera naye. Ukamutega paFacebook haise kana reaction zvayo kana kukulaika zvayo post iyoyo. Munhu waswera naye uchatsakona kuti ndewangu. Vanhu macelebrity ekumanikidzira baba. Inini ndimunofamba nawo mukoma wangu macelebrity. Like chinoitika. Cause kakatowanda patone vanhu vakawanda vanotodaro kuti ndoforera munhu anongo ndiblutika like. Vanhu munhu anogona kufunga kuti ndarijuswa. Kana kuti paasingapindure message bye anogona kuti uyu handifaniri kutaura naye ndikamupindura pamwe arijusa value yangu. Ndo zvavanofunga but zvisirizvo. Ndinotomboona zvitoitika kuti umwe munhu unogona kutosangana naye utomboita kunge asiri kukuziva ini ziro wanga uinaye. Saka hazvisiraiti but. Inini I believe kuti vanhu bona problem inoitika mukoma ndeyekuti vanhu
vanoda kutaura nevanhu vane mbiri kudhara vanoda kutaura nevanhu vane mbiri kudhara zvokuti ndikatozozvinotisa kuti unogona kutoona kuti vanhu vandinokwanisa kupinzira kana kufonera kuti wangu dai wamboyawo podcast ande agona kungatori muinbox maolas achitoblutikwo ndo zvinotoitika. Nyaya inoitika ndeyekuti munhu anenge achida kuramba achikwidza graph rake. Shuviro yangu yandinenge ndinayo panapa ndeyekuti munhu andiri kufanira kunge ndichitaura naye muinbox ari pamusoro pangu kuzi ndiri kushuvira kusvika paari ipapo, saka ndikazotsvagwa nemumwe munhu ari kumashure handidi izvozvo, ndakutoreduce. But zvisiri izvo, ukangove munhu ari hambo auzive munhu anokuyambutsa. Unoziva umwe munhu akauya mucomment section, just mucomment section, but ndakamupindura mucomment section imomo. Ndiye wani munhu andokushandidzana naye like manager. Ndiye munhu andoshanda naye sofa, akangouyawo just mucomment section tingoti ndek Big Mero ndokufarira zvaunoita, ndikatoti aiwa appreciate zama tatoku inbox tatoku WhatsApp. Saka tingangoti kungova hambo kunobatsira kuzi munhu ye andiyambutsa pakawanda. Kuzi ndakangobvuma ngoti kana munhu achida kutaura newe taura naye. Asi makwanisa kutaura zita rake? Ari behind, so fanisa ndakwanisa kumutaura. It's fine, but guys, mukunzwa Big Mero ndakataura naye kawani and ine believe kuti nango munhu waita mbiri yakaita sei, nango munhu waita mari yakaita sei, just be humble. Kozi tone vanhu vangatombori pamusoro vakadzika handi vakatodzika zvokuti izvezvi pamwe anenge tokonotsvakana mari yeshuga chaiyo handi, but kana ungombori pamusoro. Saka just imagine kuti iwo ungori pamusoro handi ukazodzika ongochidadira vanhu nokuita sei. At the end of the day guys, Mwari ndiwe munhu wese. Pride zvainoita inokutakura kubva yakwidza newe mudenga. Zvainenge ichiita manje inenge ichizori pandokusiya unodonha. Saka inokusimudza ndipo unoita manyawi paipai yobva yezokusiya ende unodonha bva kumusoro kudzika pafloor. Alright, mukoma wangu mandiudza kuti munoita madhiri emafoni, madhiri emota, munowanikwa papi? Ndowanika paZimpost. Zimpost papi? Vanhu vanoda kuziva. Handingangosvika ndongomira paZimpost kana ndangodedzera kuti Big Mero. I think macontacts nemaplatforms ndo zvinoiconnecta vanhu. Alright, munonzani pasocial media? Big Mero. TikTok? Big Mero. Instagram? Big Mero. Alright. Saka which means vanhu yese vane madhira vada kuita. Vane zvavanoda kutaura neni kana zvavanoda kunzwisisa kana zvavanondibvunza. Pakanzi Big Mero ndo pandinowanikwa. Alright, inoshandiswa nani account iyi? Inoshandiswa neni direct. Alright. Because pane mamwe account anoshandiswa nemamanager yekuti ukaisa message so mamanager anoblutika vanhu mundani. Ipapo idirect pandiri. Alright. Katoisa message inongochitotaura neni ipo pa. Ini ndowanzoda kufarira kutaura mazita. Ndakapuwa namba dzamanager wangwere light and ndizonifanira atokura zvokuita manager but ndofanira kuita kutaura nezvazvo. Ndabva ndamupinzira inbox wangu ndiri kuuya kuHarare weekend tomboti mboita podcast and vandiblutika and but haana kundiudza kuti ndimanager and saka ini pakandiblutika ndakafungudzwa kuti ndiani ndingwere light wandikutaura naye and ndatomuisira message futi wangu wati vandiblutika and saka ndazoenda kuTikTok, ndazoenda kungwera live TikTok. Andaenda kuTikTok man, mukomana live kana tomuti wangu kuna ndikutsvaga wangu and but kundiblutika kuinbox WhatsApp zvanzaiwa zviti vandiblutika vane ngati utondiblutika zvamanje ndikatoisira message nezuro and mukoma wangu ndisire message kuTikTok ndikunoisira message kuTikTok anondipa dzimwe namba nyowani dzisiri dziadzi ndinomupinzira akati toita rini. Saka inini I believe kuti guys if you are a manager and the moment munhu paanokuisira message
chimbva wataura same time kuti imanagement yaSilent Killer, imanagement yaBig Mero, imanagement yaPrince Chigwida andi iri kutaura right what toita sei andi cause inini pamwe ndine that personal green relationship na Big Mero andi pamwe handina namba dzake ozveshuwa andi ndobva ndatopinzira kuti Big Mero andi kana utori management ka ingubva ungotaura kuti no this is Big Mero's management ende pamwe pacho ndinofungidzira kuti apasi pese pekuti unongomuka watonzi wana manager pamwe pacho chimbosangana nezvinhu zvakawanda chimbokura usangana pamwe pacho vamwe vanhu vatinoti wana manager ka havana kana conduct yatinoisa paplatform kana kuti munhu pamwe umanager wake ndewekutongoti ndikatoenda kumafaro anokutongondikontrola kuti ukusaende usasadhakwe but zvema accounts angu pamwe asingatobate munhu anotokuti ndimanager but anotokudza nemuromo kuti ita zvakati hatina chatino pamwe pacho hapasi pese panoda manager because izvezvi pamwe ndimanager wapasi pemuti aritouraya basa because maifanonge makatoita show iyoyo yekudhara but wakablutikwa but because ona chinoitika vamwe wacho vanozongopedzera ngoti uya handichashande naye kungomuka watongoti hawi ndakadzidza naye saka ita manager zvimwe zvinhu zvinoda munhu akambozviita asi umanager ungaitwe sei ungaite sei manager like if you're an artist unotarisa sei kuti munhu aite manager wako chii chaunotarisa kuti uti ndakuda manager kuti Big Mero ndoda kuti Big Mero aite manager wangu chii chaunotarisa kuna Big Mero maybe advice yandoda kuti ungopa kune maartist kuti unongatarise chii maqualities acho ungotarise kuti nditi Big Mero ndiya manager munhu anoziva zvebasa iroro ndi artist unoita zvemusic saka uri kuda munhu anozvinzwisisa kuzi kuva manager kunodiwa munhu anonzwisisa kuti saka zvatadai pariwa muvhu ripi apa ndo panoda kunyanya kushandiswa munhu anofunga kwete munhu watinoenda naye kubhawa kana kuti mufesi wangu panoda munhu waunoziva kuti izvi anozvikwanisa izvi kwete munhu wese wese kuzi ukangoti pachedu ndopaunozotora munhu anoblutika vanhu ilo basa richifana kuenda mberi tsvaga munhu waunoziva kuti pazvinhu izvi akachenjera asi haasi kubhadharwa mamanager ndo imwe problem kuiti manager upi mamanager aiwa ndingotaura mamanager haasi kubhadharwa hapana manager asingabhadharwi kana haasi kubhadharwa muchitowirirana nhasi kuti inini ndiri artist wako uri manager wangu munonyorerana pasi havasi kunyorerana vanhu vacho ndo chimanager chepasi pemuti havasi kunyorerana inini ndakasangana handingachada kutaura mazita but pane manager wemunhu muhombe chaiche wandakatosangana naye ndikati wangu hatimbonzi yemunhu wepodcast zvanzi handikasiya naye ndikatinda zvikanzi wangu vakomana vayo hava kubhadhari kana sendi ndinofungidzira kuti manager ndiye muridzi wekambani manager ndiye anofanira kunga ari muridzi wezvinhu because kana uri artist show yaunenge watoenda iyoyo yakarongwa namanager inosvikira mumaoko amanager saka hapana pekuti wewe unondiudza kuti wapiwa 500 woti yangu $50 inini ndirini ndakasangana nemunhu tikaronga show alright anyways thank you mukoma Big Mero for coming through andi aiwa tinotenda mukoma wangu unotendwa nedemba aiwa atamukurukura I think zvinhu zvandakubvunza ega pane vanhu vakawanda vangoida kunzwisisa nezvazvo and I believe pane vanhu vakawanda vaita sei vabatsirikana and because vanhu vakawanda vanga vasikaziva kuti Big Mero ndiani anoita nezve akabva kupi akazoonekwa kupi naGinimbi ona tongokuonei muri mumashure maGinimbi kudai kuti makabva kupi ka vanhu vakawanda they don't know saka ndimi unofanira kutenda at least now vanhu vakuziva kuti who is Big Mero and guys thank you mukoma aiwa totenda mimi tosangana mumanamo muchandisa kuvip asati kura kazvoti tidii munofanira kuti muende munofanira kuti muende munofanira kuti vip chaiko azvitadze asati akura mukoma aiwa munokuenda mukatosvika ini ndiripo ndoti windo yekuvip is it it's fair number dzeindinadzo mukoma aiwa zvina kushata and guys thank you for following Kumusha podcast, thank you for watching Kumusha podcast guys. Please subscribe to our YouTube channel
mofollowa mukoma wangu Big Mero guys. Big Mero. Yes I Big Mero my platforms ese Akanzi Big and Mero. akanzi Big Mero. Please follow and share my post awo mukoma wangu. Jesus. Kana pa mawafunga ukuthi une deal roda kuita. Please support my brother. Kana oda phone, kana oda mota, kana oda chi as long as uri muHarare. I think this is the trusted guy for now. And wandasangana naye when it comes to panyedze madiri. Mkomana oyo anokupedzera phone. Mafoni angu andinawo ndakapuwa namukoma wangu. And izvezvi ndiri kutsvaga mota. I believe kuti even if you are outside the country and uchida kuitira uchida kutsvaga mota maybe uda kutsvagira mwana wako mota kana kuti ubereki wako mota. And munongobata Big Mero guys anongokupedzerai. And thank you very much mukoma wangu. Aiwa, thank you. Tinotenda. Aiwa, munotenda nadenga. Yes sir.